Pane meseji yandaona hanzi kusvirwa kwandakaitwa namuparidzi svika ndazotiza ngoro yakamira kuti twi ichiramba kurara ichingosvirwa chete. Hanzi zvakaitika nezvekuti pandakatanga kudana muparidzi ka ndaisazvifungaba kuti muparidzi ndozvaari ende ndozvaanoita, but maybe anga akatomwa mapiritsi because ha kamusvirirwo kaakandiita handidi kunyepa. Muparidzi ega pane something akandisvirira zvimwe zvekuti ndakashayozoti muparidzi haatundiri chiko, ende ichingokuti ndisandato ndanditsveti tati ime ndakasvirwa manzwa here, beshe rakazvimba here, mburi ichingopinzwa ichibuda ichipinzwa. Yakakora manzwa here, yakakora kuzadza muromo wese webeshe kuti ndi ichingopinda ichibuda ichipinda ichibuda ichipinda ichibuda. Imi chiunu chinoamba uchachishekera uchiti pamwe munhu uchatonda kanda achaita sei. Imi zvakaoma. Ende muparidziwo akazorwadziwa kuti hii manditira utsinye. Ndikati ii kana uri utsinye kana Mwari achinditonga ngaanditonge because handiti kunyepa, mama akundiwanzira. Pane pamwe pokuti unoshingirira ka kuti rege ndimboshingirire, rege ndimboshingirire. Wanoti zvouchatopera mweya. Woti zveriga ndimboshingiri pamwe zvakudoita. Wono hakuna nesokuva. Woti rege ndishingira. Woti unoti ii zviri kuitika pana paka zvakaoma. Ende muparidzi ka ndakasvirwa manzwere ndakaamba ndichatunda ndichitunda chitunda chiswa zvichinaka, but ndakazopesa zvakurwadza ndisina nechekuchatunda chachoba. Zvinhu zvisi zvapera, masipenzi apera, ndisina kana nei kana nesimba rachoba. Haiya akaramba gaizi, ndopa ndakaona kuti ukasvirwa zvinhu zvakadarikidzisa ka unofa kana kufenda. Unofenda chete because zvandakaitika namuparidzi angu ka ndandasara padiki pekutofa chaiko chaiko, ichingondizvanda chete ichingondizvanda chete ichingondizvanda. Apa ngaarege munhu anga aine big body yekuti bodhi yekutonga mamasters munhu anyatso nemabodhizi hombe. Mboro ichiramba yakamira, mwiri wacho wakachishinga, even musana cho wakashinga zvekuti ichiukweri unyatsozwa kuti ndi mboro ichipinda unyatsozwa kuti ya munhu uyu koyo hei kana iri jei kana kuti chika aiwa munhu uyu ishasha. But ushasha hwake wakapeisira wakurwadza, ende zvakapeisira zvakubohwa, zvakapeisira zvisingachambotonakidzi bamuparidzi achingosvira badzi. Muparidzi ichingosvira badzi isu taitofungira pamwe unhu wekumachechi wana muparidzi waivaya wanu wekuti watomboshandisawo zvemapiritsi zviya zviya kana kuti zvemushonga. But ini nhangu ka maonero ndakaita masvirira aindiitaka haasi nomo, haasi yekuti munhu wekuti anombomwa something kana anomboshandisa something amaya ipapapo anenge ane something chakashandisa because ime pane pamwe pounoti hishi gaizi zvazonyanya 24/7 munhu ichindokusvira badzi, munhu ichingokusvira kusvira ndazoita zvekutozotsamwa kutomudomo kuda kumupushidzira mweya wacho wanga uripo here iye wacho na munhu wekuti munhu akasimbazve. Ndakatadza kumupushidzira akaramba aripo manzwi ndichichisandurwa ndikazifunguka ndofunguka ndofa. Pandakafunguka tenderera ita kudai usosimudza rigumbo wani mudenga yopinzwa nepasi ndofa kwa futi zvakadaro. Ndonzi futi tenderera ita kudai fugama misa sure yako mudenga ndichingodaro zvese ndichifa kwa futi ndozirara nemanhende ndorara nemanhende ndozi imi ndakaitwa mastaira ese naye muparidzi ichingondisa. Ndochimuti anuwe hazvikwani here, hazvikwani here? Akati hazvisati zvakwana, ndoda kunyatsa kusvira kusvikira wanyatsa kuti ukaona munhu ari kuita kana wait up haumutarisi kairi katatu unotarisa kusaidi. Ende for sure muparidzi akandirwadzisa, ndakanyatsonzwa kuti ya panapa yandatambwaka ndo inozinyona gaizi ndati ndakasvirwa kwete mbijana. Muparidzi ichiita nekufe kufemera padenga mune chikwira badzi ichifemera padenga mune chikwira ndosizvo simba racho riseruro arionepi. Ende chakandibonesa kuti munhu wekuti kana horeti kana akamwa mapiritsi kuti kana akamwa mushonga aizomwa ega semushonga ini ndisingazivi ndisina kugumawo because zvinhu izvi zvinonakidzana muchiita zviri kuenderana kuti zvinhu zvekuzopedzisira kuti umwe anenge asingachadi akutopera mweya nekufa kwabadzi iwo uramba uchingofa kabadzi iwo uramba uchingofa ka zvinhu zvakaoma. Muparidzi ndakazotoona kuti hii muparidzi zvaakuita zvisisiri zvekwamwariba. Apa muparidzi kutoti munhu muti atori mupostori wekuchechi, munhu wekuti anotozikana kuchechi kwavo, but hii
Hai papa ndakasimudza maoko mudenga kuti aiwa muparidzi ndabvuma ndanzwa ndaibva zvese kuti aiwa usati kana ndisati ndatonda handisi imi ndakakuirwa kuti zvekuti ndakasvika pakutanga ndicharidza mhere kuti wanhu wee uye mundibatsirewo munhu ari pano ashata ende anga ashata for sure ichichindokuira badzi akaona unga wakubuda upera mweya bva afa akasitereki akaona unga wakuchiti wandirwadza vatangidza kutonga munhu ari kupika uya munhu ari kutotanga kutopika futi spidi yake ichichindokuira ichichindodaro ishi ndakaona kuti zviri kuitika panapaka namuparidza wa handisi kuti hazvigona hangu iye akaramba achingomaintaina izvozvo zvichete achingoramba achingokuira kunga munhu anopenga manzwere ndapesera ndatoona kuti zviri kuitika panapaka ndodini ndakatanga kuchema manzwere kuchema kuti kuchema ndobva ndababvisa mburo imi mburo yainoraraba manzwere ndobva ambogara pasaidi saka udondisiya ndakadai here saka udoti nditeste kana uchindisiya ndakadai udoti zvizopedziswe nani ndichione shuwo mburo yakamira ndochiti regei ndimboshingirire but kushingirira kwacho kandakaona kuti no ndiri kuzviabhusa but vatanga futi kuchitanga kuitisa zvine pawo zvezve apa ini ndandapera simba kare ndakapesera ndisingachakoiri ndangotirira bwada ndarara iye aikona aichindi kubva achiona kuti munhu yaasina kana action yaari kutaka kochindiradzika nemusana kubva aisa ruoko rwake pamatako angu ndakanyatsorara nemusana uchitanga kusimudza magaro angu aya achichi muparidzi handidangunye muparidzi yeka kana kuri kuti hako kana kuti chika ndakamusarenda ine ndakamutadza ini kusvirwa kwakadaro handizodi yangu kunhu zvinorwadza zvinhu zvezve zvinhu zvekuti zvazvisiri nomaula maitiro aizviita muparidzo ainyatsokusvira zviyazve zvekunga zvineka utsinyi kunga zvazvine kadhati kamusvirire kaita kam kaitobhohwa kwete zvekutoti kwanzwa kwakurunakidzwa pa zvaitobhohwa munhu ungasvira munhu zvekuti munhu unonyatsozwa nyama kunzwa nyama dzese dzechirwadza even tsoka inopesera urwadza musana unopesera urwadza musi unopesera urwadza mwiri wese unopesera urwadza munhu ichindonyengwa badzi wechindonyengwa badzi akaona nga zvakudoti netsei wombotanga kudhunza matinji ichidhunza matinji pesera woiti kuti bve ende iyo yaisamboraraba yakamira kudero yakamira kudero ha pekutanga zvakaimbondira paridzi uchiko because pekutanga paiita zvese svika anga ane kondomu ndakasvika pakuti muparidzika kana riri kondomu ka ngatimbobvisa for sure kondomu ratakabvisa raarazwa nekubvaruka nekukweshwa kweshwa rabvaruka kare rabvisa kondomu yari tauchingosvira nayekedero nyoro imi unopesera zvakubohwa kani panyoro ipapapo ndakatanga futi kutunda pesire papapo zvazvazopera zvazvazodhakwa manje papasina kana soko kana dhiri but paridzi aingoramba ichikoira badzi inhangu papapo waparidzi kana iri mushonga ka ipai wamwe wenyu mapartners amunenge kuti mwakamwo iwo womwawo then kana kuri kusvirana kwochitingati chitangire ipapapo ende munosvirana mugonakirana mutundirana svikira pazvinoperera ndopazvinopera hine zvekuti kana piridzi isati rapera kushanda mboriramba akamira umwe ana piridzi ba zviri ari kungoshandisa nomo zvibudi ba zvitomboiti ba zvine zvine kakutonetsa pandakasiiwa navadzibaba ndakatiza zvekuti vanhu vakashaya zvekuti munhu chii ndakati pu handizviiti futi zvekunyengwa izvi nana madzibaba ndakati handizviiti futi because ndandarwadziwa guys nekusvirwa ndandazwa nekufa kwandi kunyatsosvika kumba kurara kuti rukuti kutonga munhu ndaipondwa nemupondo kurohwa kupondwa iri mboro yaingoponda beche badzi but mwiririso akadairira kuti ndazwa ndaibva ndakanyatsofila bed kuti zvandaita izvika next time ka hazviitwi ba nana muparidzi wava unotonga wanhu kuchechi but kana iri mushongaka vanhu vavanotoshandisa mushonga yekutotika unosvika pakunyatsonzwa kuti but hazvitenderwi but unosvioza kuti pane pangu vekuti unosvika unonyara kuudza munhu kuti anhue zvandisingana nazvo vanhu vangoona ndakatira bada chii unonyara pane pangu vekuti unonyara kuudza vanhu kuti anhue ndizvandasangana nazvo but ipapo vandiri kunyepa handina unyaramba ndakaudza vanhu kuti anhue zvandasangana nazvo ndairarawo namuparidzi uyu mumaiwe
ndangosi ya mburu ya kamira anwe mburu ya ishira ivo zvekuti nanhasi ndirungo zwa mwiri wangu isanga uchirungo pindwa nemburu iyo isisi baba vanhu vakati kudidi ndikati ii ndazvitadza ndangosi ya mburu ya kamira ende iye achanga ari kuti autanga achiti handi kusii kusvikira ndatunda handi kusii kusvikira ndatunda but ii aa ndanyatsoonoti apa ndazokundikana apa ende ndarwadziwa ende nda ndarwadziwa chokwadi zvamurungu ndona izvi kurwadziwoku kana pazvakazopora ndakamwa mapedzi kutenga mabrufeni kudini kuti mwari we zvandai zvaitika pano izvi hazvikoba izvi ndakatenga mishonga nemishonga nemishonga ndasiyerwa ndopa ndakati pu kana nanhasi ndikamuonaka ndinochinja nzira ndikamuona kuti muparidzo ari kubvoko ndinochinja nzira handitodi kusangana naye ende iye wachonazve kuchizonditi wakandiwanzira wakazongondisiya mburu yangu kamira ende hapana chakazotombobuda ndakati ii shamwari hazvinazvo basa bachikuru upenyu waida kusiya ndafa here kuti unyatsonzwa kuti wakandisvira zvaizvazvo wakanyatsondisvira kusvika watunda because inini hangu ndakazomudza kuti shamwari ka inini handitogoni kukutundisa zvaunoda iwewo ndakamboma ndichashingira ndichidini ndichidini ndinamboigarira ndinadini kusvikira haina chiri kuchinja karamba kakaitonga kamutwi kakamira kuti twi kachichindokoira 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 ndakamuudza kuti ndakundikana hangu because ndambozama kumbokoira kuita sei kuita sei but ndakundikana ndazviona hangu kuti muri mashasha akuizomudaro kuti uri shasha ibva afara uenzosekera uenzoona munhu kuti munhu wafara unzi ishasha shasha ikurwadzisa inopesera zvakubohwa zvako kutobhohwesa ende zvinhu zvekuti angasi munhu ekuti zvazviri nomo zvazviri nomo ndopa yenoti maybe uri shasha kwete munhu wekuti maybe anenge amwapiritsi iye wacho aichizoramba ndakazvarwa ndakadaro ndozvanditori ndozvandinoita ini